And they wouldn't stop. They wouldn't stop, guys. Mother Mama Mai Jeremiah has finally spoken about what happened. Kubatwa kwavakaita vachibharo naThabo naMartin uye vaexplaina vachitaura kutorwa kwavakaitwa mutauni zvese zvakaitika. Mukomana uyu munongomuonawo pane mapicture akasiyana siyana ari kuseculata. Vasikana they've been protected but vari kuda kuratidzwa kuti mukomana uyu ari kuda kuzviita Bautasa Engonga wekuZimbabwe. Guys, inyaya inorwadza zvikuru. Yes, there are mixed feelings on this whole nyaya maitikiro ayakaita but ukateerera uchinzwisisa kuti Mai Jeremiah vari kubva kupi nelife yavo, aiwa unobva wangoziva kuti panga pakaipa. Mai titi tinovatenda zvikuru for being there for Mai Jeremiah uye kuri kukumbirwa support kuvanhu vese either in kind words or kutumirawo something chekuti Mai Jeremiah vabatsirike nekuti vakasvika kupinda pasituation iyi vari munhu ari kutsvakirawo vana mari yekuti vawanewo porridge. Inguva yakaoma zvikuru semhuri ivo nemurume wavo. Nyaya yacho yakavaomera, yakavaremera uye kwavakaroorwa zvakare guys, nechaiko kwavanozvarwa inyaya yakaoma guys, but tiri kutenda kuti vakomana vabatwa vari kupinda mukoti mangwana, tichitenda tafadzwa chidawa. So guys, regai tingoisa Mai Jeremiah vachitaura. She's going to walk us through the whole story. Musua 9 April. Musua 9 April, ndakareceive a phone call from munhu akati alo makadi makuseni na 7 am chitobva kumuka. Semunhu anenge achitorarama nepressure that phone call was miracle. Ndikaidaira makadi ndinonzi Mr. Dule, I am from Elite Driving School. And the Elite Driving School ndogara ndichiona, so the name rang a bell. Kati makadi zvenyu zvikanzi tikukutsvagai tikukumbira kuti mugouya kumeeting nesu toda kuti mutiitirewo skit, mari yenyu mari. Ndikavaudza, and on that day ndakavaudza kuti it's 150 because ndoya ndakafeela confident kuti pane phone call yaunoziva munhu ari kubvunza price yako kuti this is going to pay you, and then koitawo dzimwewo dzatinosangana nadzo dzokuti unatinzwa nevoice remunhu wobva kuti 20. But musi uyu ndakatochaja mushe and Mr. Dula vakanditi it's okay, yatisangane mutown na 12 munondudza pamune muri. Ndikati kuti kangoya kuelita isi mutown here, zvikanzi no, I'm not panzvimbo 1 semuridzi wayo. Ndakafunga, my psychology just told me maybe it's okay. And then we went to town. I am always with my husband because when kazhinji kaona kazhinji ndisina kuenda naye, pamwe nenda nerimwe team rake rinonzi SAP sori mavideo kana zvimwewo zvandendichiita nedzimwewo shamwari dzangu nevamwewo vakadzi. But on this particular day I went with my husband, vatamira mutown, vatati tapana kona Harare na Speak, vatamira ipapo tafonera tasvika paipai Mr. Dube vatanga kufona back, but vaisanzwisa foni yacho. We tried to call this number. My husband's number ikambofona, yangu ikafona. On that day tikasangana na Tiyo, anza Tiyo events. Akauya akati Moresa, mumongo ngatori agitated, wakati man right now. So I don't even remember if we spoke to Tiyo nicely, but we were under pressure and we were stressed. And then by the end of 2 hours, number yanga isatopinde. Isi satodairike usatoifone. Vatangoti tanyora, ndikatodzoka kumba ndikasvikozvinyora paFacebook ndikati guys, nhasi ndanyadziswa. Asi kana uriko naye Mr. Due, Mwari akuitire zvakanaka. That's what I posted. But I didn't say Mr. Due. I think I just said something close to guys, I went to town today and I had a promise in mind and there was nothing. And on that day, vana vangu vachangobva kuvhara zvikoro, so ndato overpromise kumba ndikati amwe vangu vana vari kuuya. Inini handichazivi kuti ndaifanira kuzoita sei, but tatorunga kuti ndofunga this month is going to start well. This month was the worst of my all months in my life. I started my skits 3 years ago. I always had strength. I was always going through a lot, just like any other woman. Asi mwedzi wandabuda warwadza. Vana vangu mukundi by the day ndinozoenda Wednesday, 2 days. There was no food in the house. It was so embarrassing that I could tell anyone. I was blaming my husband. I was blaming everyone. I was blaming my relatives. And now I'm going to phone. The
there was just only this one woman. Ndofunga kwa ndanda kutoshot nemachangoti masocialites anongokumbira mari ngamuti Aisha ndinana mari kumba una netikafu. Can you please send me anything? Aisha sent me $50. Ndikatanga kuti scratch 1 ikapera pasina zvafamba. Mwedzi uri kufamba namukundi mukundi achimera porridge is 3. It's 4 times porridge pazuva. The porridge racho hapana. There's a time when there's no sugar, so we get muno studio. Amusi studio murumu landlord wangu gabu. Ndinomakeswa studio nemurumu wangu. So I want you to know the psychology behind of how desperate I was on this particular day. Pavakazondibata manje futi vakashandisa imwe number zvikanzi tinonzi same tracks. Makadi tinoita maspezi basi ematracks tikukumbira kuti muwe mutown tisangane mutown tite meeting tiende tikupay advert. Sorry ndingangotaura nchi whatever. So ndobvadza kwana nguva dzedze dzandakataurana navo kuti ndisvike mutown. Vakanditexera pari paapp. Number yasame tracks yaishanda paWhatsApp. I think I'm gonna put those numbers out kuitira just in case kana paine ane number dzaitaura nadzo dzakadaro. Please come forward because court is tomorrow. We need a lot more victims, right? Same tracks vakatomboita kanguva behind before kwete musi watazobhambiswa mutown wandaenda nababa mukundu. Same tracks anga achimboita zvezvokuti mamukase akomboinkwaya mamukase anotoinkwaya mushe, but andina kutombojoinedza kuti this could be the same thing that is going to happen. Same tracks literally said musaite problem yemari kana ndiripo kana. It was so nice, so charming. WhatsApp. We're in town, but I'm batik. We're in town now one. Mova might say, can I mashika mon phone moya ku office. Ndo kupai advert. Ngati inini andikukwanisa kupinda mutown because inini ndiri kumaraini. 2 days before ndatoenda kumaraini kwemwe shamari yangu anonzi Cynthia. We've been doing this sleepovers. So this time she knew what my situation was like. And then she was like, come can we can vatenda nevana but tichisvika nevana and moyo wangu ngosingona kugadzikana. I was just feeling uncomfortable. Ndabva kumba ndisiwirirana nemurume zvinhu hazvitombofamba, hakuna mari, hakuna chikafu, waenda kumba kweshamwari yako, the feeling of kuti tauya kumba kwevanhu isi hatina chatinacho, and it was just so much. So I was like immediately kana ndarara mangwana makuseni I want to go back home. That's the following morning now. That's Musuwa Wednesday, Musuwa 30. Ndopa ndinomuka makuseni chipatara redu kuno kumarena sina singandoda kuenda ndakaronga for 2 days or something. But not I want to go home. I feel like going home. And then Same Tracks texts me and says, and then has this conversation with me to say, no, you know what, you don't need to worry about money. You can come and then we can talk the deal out and then I can pay you. And Spukwanisa wasn't Rumarina and Namare Kombi, Nikapia Mare Kombi, na Cynthia, Nikakuya 50 cents from Westgate. Kombi Westgate, yo ikati atina change ndikaburutswa pana Samora pa megawatt. This is ina 50 cents yekudzokera pamba. This didn't mean I didn't have anyone I could have called in town, but on that particular day I don't think I was thinking about other people, and I had a big faith movement I was doing. I was like, God, thank you so much. If this deal comes through, I'm going to pay for this, I'm going to do that. There was a lot. So ndanditone faith ekuti ridiri no Buddha. 1 o'clock ndasvika mutown paibe ndobva ndafona ndasenda message ku WhatsApp number iyaya futi ndikati ndasvika number dzenyu ndikadza kufona kuti nditi ndasvika kozi ukasvika mutown unofona usende message because now it's urgent, you need to go. But ndasenda message after trying to call that number, it didn't work. Then reply track same tracks reply ne phone number zvikanzi sorry handisi kutobatika kutodzima phone kusatobatika, but driver wangu arimo mutown imomo ari kuita deliveries, mufonere idzo number dzake dzobva ndatumira number yasam 0791 yakanzi Martin Chiwenga, number yakanzi Martin Chiwenga, ndobva ndaifona number yeya now around 1 ikoko ndakamira pa megawatt 5 kana paine ari kurimemba kundiona ndakamira pa megawatt. I think ndakataura ni murume aitengesa masouls, tikataura nemukadzi aita zvedina family amenesa zvemaheads tikatomira. I was just trying to keep myself occupied kuti ndisafile pressure yekuti ndamiswa because munhu yakandimisa. Ndafona kuti makadii ndanziona Same Tracks moyo muchinditora tende kuoffice kunoita meeting yeskit. Enda zvinzwa ndaudzwa kudhara, but right now ndiri pane kwandiri ndichori on my way to town. He kept giving these excuses
that made sense, that made me feel, no, it's going on well. It's just going too slow, but it's gonna be okay. I kept doing my affirmations, guys. Kept saying, everything is working out for me. Everything is working out for me. That's what I kept saying. Until around 4. I still didn't give up. I tried this number again. Right, and I'm town. Sorry, Jane. I'm coming to pick you up, but pamakamira pane congestion. Ye mumire pa Charterhouse. Mire pane Charterhouse. Nakusamoro kupanda famba nekuseri kune Crown Plaza mandanomira pa Charterhouse pepe. Ndoka yauya mota svinu, mota GD6 isina maplates. Instead yekuti ndifunge kuti this is danger, ndakaita faith ndikati, oh my god, this is probably a proper business. It can pay me. I'm tired of all the disappointments I've had. Now people will see me, now I can change my life, And ndakwira mota yaya ndopa driver anonzi Martin, but Chiwenga is not his surname. Aishandisa fake surname. Ndopa ndati makadi kumanonoka ne akatubva atanga kutotaura nyaya yake ipapo zvanzi sorry my Jeremiah unoziva tiri vanhu vakuru izvezvizvi ndikubva kunomhanyisa mbavha toburisa foni ndikunomhanyisa mbavha izvezvizvi hamune hararame chete bva ndaratidza picture yemunhu anga akasungwa akapfeka t-shirt yered ari kumashure kwepickup truck zvanzi hamunhu ndofunga adzoke chete asi munoita basa rei mubati inini I work in the president's office. I'm presidential guard. So in this moment I am trying to act as if I am this amazing my Jeremiah who is good in conversations. So I'm engaging him in trying to understand and also trying to appreciate the next person, because people's skills is also needed. You don't just go there and be like, man, no, saka muda kuti nditese munhu kana akuzoti sori ndanonoka chita so ari yada kukupa. In that moment you're gonna chill, you're gonna entertain his stories. I listened, and in that moment he was also driving, and ari kudriver, right, ari kuita zvinhu 3, ari kudrive, ari kutaura nyaya dzake dzekupresidential nekubata kwavanoita vanhu, how they pick people using booster what not, and ari kutaura kuti ari kundibvunza kuti mambonzi ikona boss emini nandikuziya kwavari exactly mire ndibofona. So basically he's telling me about his life and showing me pictures in his phone and driving and looking for his boss on my behalf. I drive very slowly, nicely. Ndova aita phone call, I think tapa na Samora na 4th. Ndova aita phone call yake andazombobodha kuiterera kana kuti pamwe ndakutoinzwa anyway. Ndobva hanzwa answer yake bvangoti okay, vadriver motikari yake bvayaenda muEastleigh kuside roro nemaoffice. Ndakaona office yeUnited Methodist, ndakaona it was so comfortable. Ndobva apinda pane certain gate, and this gate papa ine mamota dzakawanda panze, papa ine it looked like an office, papa ine mota dzakawanda panze. Ndobva asvika bva motikari yake, ndobva abuda mumotikari akati mirai ndiri kudzoka, I'm coming, ndoda kungocheka kuti anenge varimo here. Vandati alright, vapinda haana kuita 10 minutes vadzoka vasvikogara kufront. Hapana kuita 1 minute vapabuda the other perpetrator anonzi Tabo. Vabuda nechepaseri pamadziro aine musikana waanga ainaye. Musikana vauya nemusikana wewe Tabo ndobva vasvikogara kufront pamadam seat. Driver wangu hebe anonzi Martin ari ku driver's side, and then musikana vauya vagara paside nini. Musikana bandiziva akati, hi, how are you, my Jeremiah, I like you, yeah. And then the small talk started, and we exchanged numbers with this girl. And then ndobva ndazoti okay, ko panapa tichiri kuitei, ko hatisi kupindire muoffice. Tabo ndobva adaira achicheuka achiti, wambona munhu anopinda mota waregera kumhoresa apa already uri kufila unge you are out of your league. Saka anobva azongocheuka, and he offers a smile and he says, well, mama katomirwa my Jeremiah, but then boss waenda kuMikus. So right now I was wondering, is it okay kuti tichimirira pane kuti tingomira mota muno, because takatoita nguva takamira mota isingafambi. Pane kuti timire mota muno ngazviri nani tiendese uyu musikana uyu, ndanda kutotaura zita rake, tiendese musikana uyu mutown. Musikana uyu vatanomusiya tiendese vandati okay, mota bhayastarwa bvatadzokera mutown padhuze nepadhuze between Ropa Mugabe Samora, this area yeEastleigh ine maoffice aminoti munoiti chii iyoyo. Vatadzokera mutown
musikana bvaanosiyiwa pana kona Robert Mugabe naLeopold, but along the way vakomana vemakombe vaitwa sei, it was such a phenomenal moment where I was like, is this really what they do? Inini also ndikuona drama, but also I'm also patiently waiting to get paid because anditona mari kumbe ndapapa. But asiya musikana times akamba ndimema ndambosanganiwa neni kuma4, so times kufamba the delays, I'm still not paying attention. I'm just waiting for the paycheck. But asiya musikana yapana kona Robert na Leopold. Tasiya musikana ndobva vadriver. Now andichabvunzisisi ndafunga kuti takuchienda kumikuzi or takuchienda kunoona to have my meeting. Ndobva vadriver vanopaka pa KFC. Opposite KFC pane building iripo. Inini all this information I didn't know. Tichimbosvika zvikanzi pane munhu anga akapaka zvanzi anoziva kupaka kupaka panzvimbo yakakuru. Hey guys, and in all this time I'm like, good, right, I should be really getting paid well after this. And Tabo is talking on the phone with the girl. She said, "Ndakutumira here 300 yako, ndakutumira 300 yako." And in this time also they're gossiping about other celebrities, they're gossiping about other politicians, they're saying these weird things, and I'm just in shock. I'm like, wow. Vakamira ipapa building yemunhu vapakireko ndipo vakuru. Ndati what ndepakura ndomboziye mfunge ndatoni makore chingopfura nemuzonzi tarisei manje mamota ine maplates ndikutobelieve. In that moment vapaka mota, handisikuziva kuti apakire, but in that moment vapaka mota and ndikumbointertwena nekuti idzodzo mota hadzina maplates, but takamirira boss wedu vari kumikos, so it's understandable. In that moment panouya musikana anosvika pamota, vakapaka mota vakavhura mawindo, indiri kumashure, mota ine matins. Musikana uyu akazondiona later rekutaura neni, so she saw me, akatoti mune munhu. Musikana uyu bvauya pawindo, tabobva vatanga kuti hey, do you want to F, watanga kutanga vanoita small talk. So in that moment I felt like a very old woman hanging out with kids waiting for a job, and it was okay. I was just watching the drama unfold. Musikana uyu achibvunzwa kuti life yako iri sei, life yangu iri right. Musikana uyu ndobva miro takabvunzwa sei, but musikana uyu is allegedly Mike Chimombe's baby mama. She says Babazi something. I don't know if there's a baby mama of Mike Chimombe who has a child who starts with the Z, I have forgotten. And if this child goes to Heritage, unless if it's also a cover story, this girl was there. She came to talk to these guys and they had their conversation. When she discussed, achiti tikuchengetwa isu, hatisikumbofanidzara isu, kujeriko gogo tinotochengetwa vane barika ndimwe, but there's another one on the way. Mike has 10 kids and another one on the way. It was very good. If it was an act, I don't know. If it was real, I don't know. Musikana yapedza conversation yake. Now nguva dzanga dzava kuti kwane imanji dzavo, but inini ndandangofollow, going with the flow and waiting to see where I was going and hoping for it to end soon so I go back to the kids. Motikari bvayazosimudzwa, and now I'm in peace now. Now I know this time patiri kusvika totosvika totonzi meeting makadi maiguru, and in this moment patiri kutaura tichienda chiita zvese vanonge vachiplaya maskits anga majeremai aidi munopenga nemimi andakazoona ramaitaura how you met with your husband achitoita zvese nema expressions andaita comedy galaya. Ndobva tazosvika, but then tadzokera same area. In my mind, I don't know if we went back to the same place, pachenda makuseni kuAisley kuyekwe, but ndakangofunga kuti it's the same place. Ozi kwakwa kuti akarima, ende nini rima ndaisariona nemaziso, ndaita rekufila, ndainzwa pressure yekutya kuti ndichaenda kumba nei, ndichaita sei, kodhiri rikaramba, kodikavashaya, kovakati endai henyu. So I kept thanking God kuti these guys are not gonna dump me and say boss avachaui. That was my psychology on the day. So ndrukuto vatosvika payadhi paipe bvavapinda muyadhi bvavapinda bvavatendeuka. Yadhi iyoyo ine 2 magedha, I think, inopinda, so wotendera imba osvikopaka kunoko. This is the front of the house pane gate. So Tabo ndiyanotanga kubuda achitaka kumhanya mwe munhu asvika paposto pavo, and it didn't look any weird because munhu wese asvika paoffice pavo, plus these guys were energetic, rich also allegedly. Manya pinda muoffice, and then the quiet scary driver who has been telling me scary stories of CIOs and stuff,
slowly opens the door for himself. I open the door for myself. He sort of does this sort of gentleman thing to say, go ahead, famba henyu, endaine apa, because ndakangonziteerai uyu bvandateera vandashiya kuti enda kupi, ndobva anditi aiwa nokai iro dhoiro nokai. Iye ari kungoita kunge hameno zvikuitika but ari kumashure kwangu, nokai iro dhoiro. Ndobva ndangoti iri okay, knocking, and then hapana ari kudaira door. Zvikanzi ingovhurai, alright, ingovhurai. We're friends already, aren't we? Vandavhura door, vandapinda masteps 1, 2, 3, then room ine bed. Room ine bed ndiri kucheuka in that moment kuti room ine bed. Monya ari kuvhara door, Martin ari kuvhara door. Ari kuvhara door in that moment, and then inini I'm in shock. In that same moment, andiziva kuti ndakaona nemaziso kana ndakanzwa, but ndiri kuzocheuka ndichiona Thabo achipinda nerimwe door riri kumberi. Now room iyi ine 2 doors, achipinda nedoor riri kumberi. Obva avhara door, saka avhara door paipai, inini manje ndatoziva zvakutoitika, ndatoziva kuti pangu pandiperera. Handina kuscreama, guys. I didn't scream. I just looked at both of them, and then when I saw the expression on Thabo's face, that's when I knew who my real enemy was. I understand these people did this together, but zvandakaona mumasisa aThabo zvaakandiita, guys, ndiri kucheuka so pandikuona achivhara door ari kutosekerera. Matiko maJeremiah, chiko handina marere maJeremiah. So I'm pleading now nani na Martin, but Martin airamba akanyara nakuti, can I please just go home and charge nzwisisi? Can I please just go home and charge nzwisisi? Martin ari kusekera, arongoramba akaita serious, thank you my titi. Arongoramba akaita serious. He's supposed to be the one that scares me. So in that moment I look back at Thabo. Why are you doing this to me? Thabo, why are you doing this to me? Amusuda marere maJeremiah, zvine basa rei unge tachikudzei wani kuti ana nhingi vese vaita kuname drop mazita evanhu vachiti nhingi aizodyiwa nanhingi achizodai ndozvikuita vanhu vese munoita mari yacho sei. Zvine basa rechi izvozvo. So he was kind of getting into my head, also at the same time forcing me. Ndobva azosvika pakuti so ndatotanga kuchema, ndakutochema, and then Martin vatanga zvansingadi uyu ndobva tangoti manje wakumutsamisa manje zvinozoita here. Ainina ndo drama manje ratisingadi iroro. I don't know if there's anybody who's going to understand the psychological conversations they had with me where I thought I had no option. I don't know what happened to me, but I'm just telling you how it happened, okay? Whatever happens in the course tomorrow, this is what happened. And then Thabo ndobva ati inini ndakubuda ndikadzoka muno musina kubvisa hembe tikunetsana. Wozwa kuti tangoda kucreate drama. Hatina kuya tese iri pana. Tese sei kumudimi boss emere. Ndamati pane boss em. So now already I know there's no boss em. I'm not even asking if there's going to be a meeting. I already know what's happening. So in that moment, anotombobuda door odzoka. But paanodzoka ipapo ndipo paanonditi kumura dress. Vandatokumura dress, guys. Ndikukumura dress. Because ndikukumura dress, they know I'm not going to tell anyone kuti ndakumura ndega dress rangu. Saka ndakakumura ndega dress rangu. Ndakakumura ndega dress rangu, guys. Ndandikapfeka mapulling socks mukati nebra, and then I don't know why I'm describing all this. So after that, I think I'm going to leave this out. They took turns. It started with Martin, and then Thabo, and they held my neck. They made me eat their yeah. And my friend was starting to call me. I couldn't pick up. I didn't know what to say. Mangozvinzwira guys mashoko maiguru maJeremiah. So guys, ndo zvakaitika kwavari izvi izvinhu zvinorwadza zvikuru zvinotsemura mwoyo, asi chimwe chikuru chiri kuitika ndechekuti people out there kunyanya varume vari kuwandira pa social media vari kutoti haiwawo makakonewa kubvumirana
payment. Vamwe vakati female celebrity kupiko vakatadza kuwirirana pamari. So guys, it is not good kuti kana munhu auya nenyaya yake vanhu voda kuianalyza nenzira isiriyo kana paitika nyaya yekubatwa chibharo. There is no justification panyaya yacho. Vanobatana vanchibhara vanhu vakabvisirana mombe chaidzo, vanogara vese mumba imwe chete. Saka zvokunzi kwanzi havana kubvumirana mari, aiwa handizvo. Manzwisisa pava explaina nyaya yavo kuti yakafamba sei. Ende semunhu anga asina chero pekutangira, kusina chero hupfu kumba, anga atoona uri mukana wekuti since apikwa neGD6 kuchiendwa kuna Budi Semu vane magonyeti nezvimwe zvakadaro, zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka. Jackie Ngarande hana kufara nazvo, wanyora pake pachidziro ndokuti this is a warning kune vese vanobata chibharo and those who defend them. A woman was violated by 2 men, and now instead of standing with her, some people are spreading lies online claiming it was just a transaction gone wrong. Sezvataurwa nemukomana wemukoma in section yeZim Celebs, Mika must be called for questioning. Maybe anotoziva something. Tafadzwa chidawa hero basa. Let's be absolutely clear. These people vakabata chibharo more than 50 women. These are the same people who create fake links kuti kune mabasa. After you show up for a job interview, vokubata and take your belongings. Nasi moti it's a failed transaction. Vedweka. Kubatwa chibharo haizi transaction. It is a crime. Consent is not something you can buy, force, or fake. What happened to her was not a deal. It was a traumatic violation. Kwamuri imi vabati, you are not misunderstood. Murima criminal. Hapana explanation ya muchapa apa. To those defending them or mocking the survivor, you are enabling abuse. Negu re-traumatize victim E. We will not be silent. We believe my survivors essay achaware and we will fight for justice. And we will expose every person who protects my predators. You cannot hide behind your screen. Justice will knock at your door. Ngati mirei nyaya idzi wedwe guys, inyaya dzinorwadza vanhu ava ngavasungwe zvekuti hanzi munhu anga achitsvaga basa guys. Nzara munoiziva here kusina chekubata pasina pekutangira ukanzi huya tisangane pakati tite deal rinotipa mari, ndo zvinoraramisa vanhu vanongwafa vanoenda kutauni. People think kuZimbabwe guys you can get away with lawlessness. Panyaya yevakadzi guys kuprotecta madzimai, aiwa Zimbabwe inotraya zvayo. Everyone anoita zvimanasty comments zvika, be careful. It is shaming kuona fellow ladies vachitolaika zvinhu zvakaipa zvakasviba zvakadai. Koiko kuti haipana kuti aiwa musadaro maJeremiah munomutsamwisa mupe zvaanoda guys, kutoisa mubhedha kutoreva kuti kutori kuofisi kuvakatoisa mubhedha. Iyo nyaya yekuzoti vanotaura nemudzimai waMike Chimombe, umwe webhishu raMike Chimombe rine mwana naye tino vanhu vese vavo they need to be called for questioning. Chero musikana akatopa maJeremiah nhamba vari mumota vakagara kubheki kweGD6. Musikana iyeye should also be called in for questioning because she knows what happens pamba apa. Antovaziva kana ari girlfriend anofanira kuziva kuti ari danana nemhuka monster dragon chairo. Anofanira kuziva kutoti iko zvino unonzani uya wakabuda kuheu nerata rake remuswe ari kumanya mastreets eHarare ndiye mukomana wako. Anofanira kuzviudzwa izvozvo guys. So ndo patiri zvezvi tikunzwa moyo yedu yakashushikana asi maJeremiah vanonida help guys. Financial help neimwe help inogona kubatsirika. Vanokwanisa kuitawo vakaitawo zvepsychology vanoziva kuti vanhu vacho vanodhilwa navo sei. Please get in touch vagonewo kubatsirika. Chatinongonamatira understanding kubva kumurume wavo. So far vari kuti aiwa ari kuratidza kuti aripo, but tikungoti in the long run nyaya iyi isava nyaya inovakanganisa mumuchato wavo. Nyaya iyi isava chituko kumberi uko nekuti vazviita kuti ivo vawane kubatsikwa uye vagone kubatsira the next celebrities and other people that might be exposed kuvarume ava. Guys, ngati make sure ta like, ta subscribe, tatumira ta share video iri kuitira kuti face dzemhuka idzi
dzizikamwe dzionekwe. Thank you guys so much for the love and support. Thank you so much kulike mavideo, kuona vakatikoshera. Please don't forget to leave your comment down below guys, muchifungutaurawo kuti nyaya iyi ingaitwa sei. Tiri kuedza by all means kuti zvitekeshere, zvizikamwe kuti mhuka idzi dziri kufambira kuma areas api. Hanzi chiofisi kunana Eastleigh koko nezvimwe zvakadaro, ma GD6 wires nama number plate. And zvavari kutaura kuti they pulled the birth record musystem, kureva kuti vanotonyatsoziva inonzi chi, vanenge vachitoziva mavictims avo, kana kuti titi ndeve musangano here, kana kuti according to whatever they were saying, vachiti vane mareserved parking emota dzisina manumber plates. Guys, zvinotoratidza kuti vanhu ava kava vane pavakatsika and vanoda kufishwa. Zvese zvizikamwe kuti chero GD6 yacho isina manumber plate ndeyani, because yes tinogona kuwana vatu Michael naNingi, asi inogona kuva itori syndicate chaiyo. Maybe vangu vakatomira vachidhileya kuti kubhesi kuite free nekuti kune vamwe zvevanga vachibatwa ikoko. Imi zvakaoma hazvo. Do leave your comments and thank you so much for watching.